Tinokudokesa ino mufaro mabi yangu tayono nadzo manokodzo zori 22 mwedzi uno wa Chikumi. Hopewell Chin'ono atanda kuita zvokuunganidza mari inogobatsiridza vanhu vanenge vari kumema sarudzo kuti dziri kutekaidzwa sei mugore ra2023. Wari kubatoro MDC Alliance areketa izvi achiti iye arino wazhinji wagomuti aite izvi nokuti wanomutemba kuti anogotekaidza mariyo zvizvino. Ipapa patorino vamwe watoisa mari dzawo wachiita kuti zvinhu zvigotekaire zvizvino. Heno ticharamba takandolinga tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaidziwa sei. Wamonzora wagobuda vari kureketa iwo kuti vanhu vari kuenda kumatare dzimhosva kuti wamaraba warege kuramba wachienda kubasa vari kutamba hawo nonguva kwaye vari kutamba nematope paribe mvura nokuti makore 5 bedzi paribe musiyano paribe kana chibodzi zvinochinja nokutoti wamarabawo watopo pabasa idi. Heno mabi yangu chiri musakasaka chinondoramba chingozvimubvira. Nyasi hurumende yareketa iyo kuti yaisa mwe mupfigwa kunzvimbo dzakaita sana Mhangura, Magunje, Chirundu, Forbes, Mutare pabodzipo nokubulawayo kunana Nkulumane nokunana MHANDUWE noChiredzi. Kwai ikoko nzvimbodzi kururamba uchindoingidzira chirwere chodziwa mupengo pabodzipo panokwekwe nogweru zviri kuramba zvichindoingidzira pokare. Ipapa paribe agoziva kuti zvichagoita sei, asi toramba takandolinga tichimba kuti wachagoita kuti zvigokuwa idi dai yawe aramba achindotiboya zvireke kuramba zvitekeshera. Dare romakurukota hurumende rabvumirana kuti zvikoro zvigorega kuvhuhwa makuno yano zvimbopfudziwa mberi nomasondo mairi pokare. Zvakange zvareketiwa navakuru zvikoro nezuro wazvitetekera toramba tichizvitenda izvi nokutoti panga pakatonyangariwa chaiko. Idi mabi yangu aiwa tiite bawo rokuramba tichifukira nokunatira ikoko. Hurumende yatiyo sondo rino iri kuboya tumushonga todziwa mupengo kubva kuChina tinosvika zviuru 500. Wati panozopera mwedzi uno vanenge vaboya pokare tunosvika 2 miriyoni kusanganisira tikuya sondo rinori tunobva taita miriyoni ribodzi mamiriyoni 2 nochidimbu. Toramba tichitenda kana zvaitika, asi nomazira tiri kuita aiwa panogona kusaya chinobuda ipapa. Toramba takandolinga mabi yangu. Mureketeri National Peace and Reconciliation Commission inoringa nezvokusahwira nokugara kusvinu munharaunda aregeta iye kuti gukura hundi inyaya tsvinuba inyaya iri kundoitiwawo kureketiwa sodzimwe nyaya dziri kundoitika kugoreketiwa. Idi paribe agoziva kuti Obed Gutu akajisiwei zvokutoti haagone kugokangamwa zvinhu zvaaigara oreketa nezvazvo achiri kubato reMDC. Idi heno mabi yangu chakaita kuti achinje cho. Zvahwadza nyasi apo taziva kuti bazi rohurumende rinoringa nezvenharaunda roEMA ragopa kambani yomaChina inonzi Afrochine kuti iinde kohunga chichehwa chokiromu muzinda womhuka wokumavhuradonha. Idi mabi yangu zvikaramba zvakadari kureva kuti kuhwange wanenge wapanana, kumatopo wanenge wapanana, mumavhuradonha pokare wanenge wapanana. Heno mutoko iyi ndio ichasara yega peno. Toramba takandolinga kuti zvireke kuramba zvipfuurira mberi. Tatoringira magweta kuti agoite bawo rekuenda kumatare dzimhosva kuti zvirambidziwe izvozvi. Tiri kufara pokare nyasi kwaita mahwindi anga akangwara aita kuti asunge mumwe mupurisa anonzi Vinate Ncube. Toramba tichitenda mahwindi aita kudari nokuti anga aonesa chitsvuku achiita kushusha kunge kapunungira kari kuda kupinda munzeyo dzevanhu. Ipapa anga ari kunyanya kuda mari yochimanyambudu kune mahwindiya. Toramba tichivatenda nokuita kwawoku. Kwai musi wechishanu madzishe agoenda pakambani yoZisco Steel wakaenda kopira ipapo wachiita kuisa foja pasi nokuisa doro pasi. Heno kwai vari kuda kuti izvi zvikaitika ndokuti kambani igotande kusenza pokare kuti wakuru wehurumende ndo waiwondonga. Heno mabi yangu tinoramba takandolinga. Tiringe dziri kuitika pasi rese.
kuSouth Africa wana murairidzi ndo wanziwa kutanga kupiwa kamushonga kodzwa mupengo kubva mangwana. Wari kufara chaizvo kureketa kuno nokutoti wanga wajambiwa. Apawo muferefeti mukuru wehurumende yoSouth Africa pokare agoti makanzuru omumaguta nomumadhorobha awo agotekaidza akatsakatisa mari inoita mabhirioni 5 anochidimbu omari muSouth Africa. Idi zvakatooma. Nyasi kwai mutungamiriri wenyika yoSouth Africa ambobihwa chifoni chache chaanga achiri kuseenzesa pamhepo chaipo. Idi heno munyika mu kuti zvii zvinonyatsoitika. Tiri kuhwadziwa mabi angu kwai kuno mumwe mumiriri wemudare reparamende kuTanzania adzingiwa mudare reparamende nekuti anga akapfeka mabhurukwa. Heno mabi angu kuti zviri kugotekera sei kwai aifanira kugopfekawo madhirezisi wamwe wakadzi. Idi kuramba takandolinga asi zvisvinuba izvi. Mumwe muIjipita anoita basa rokutekaidza zvinhu paTiktok kwai akapuwa makore 10 ogara mujeri nokutekaidza nokupamba vanhu. Asi kwai ari kuenda kukwidza matare kuti atakaniwe mhosva yache iyi. Toramba takaringa kuti ichaperera papi. Mutungamiriri wePhilippine kwai agoti vanhu vanenge vari kudaba kupuwa kamushonga kodzwa mupengo munyika machemu vanofanira kuti watosiye munyika iyo wabve wabude waende kwawo wegani. Heno mabi angu kuti ndo zvazvinoitiwa chere, asi wamwe wagoti ndo kutoti zvisenze, wamwe wakati aiwa zvinodiwaba, asi toramba takandolinga tichimba kuti zvichandoitiwa asi kodzero dzevanhu dzichiremekedziwa. WaChina warambidza kamariko padande mutande kuti katekaidziwe mumabhengi awo. Heno kuti wari kumbozviitirei, asi wari kudaba kuti vanhu vave norusununguko rwokugoshandisa kamarika. Japani yatiyo yakanhadzirira kuti ichiite zvomutambo yomaolimpiki kunyangwe idziwa mupengo riripo. Heno mabi angu kuti zvichagotekaira sei, asi toramba takandoringira kuti zvinenge zvichiitai. South Africa iribe kana munhu mubodzi anenge ariko ikweyo mutambo iyi. WeZimbabwe tati tanyepiwa ba kuti mbanani wari ikweyo. Chikwata choGambia charamba kuenda koringana nomutungamiriri wenyika ikweyo nokuti aribe kuchibhadhara mari yagoreketa kuti achagochibhadhara. Toramba tichizvikudza izvi zvirambe zvakadaro, wareke kugoramba wachindowapembedza wakuru wehurumende pawanoita mapwapwa. Tiri ipapo mabi angu. Aiwa, todifamira pano kwanyasi. Ndini mwenyu MHANDUWE WeNhau.